Unofara here mwana wangu wandinodisisa ndinovimba kuti unofara. Muchidzidzo chedu chekutanga tichadzidza ma-directed numbers nemhaka yekuti ndiwo mudzi wemaths. Ukasanzwisisa ma-directed numbers mamwe matopics ari kumberi anogona kuzokunetsa. Ndinorevei? So muenzaniso unogona kunzi -2 -3 answer ndiani. Kana usingazivi concept yema-directed numbers haukwanisi kuziva kuti tinowana answer ani apa. Saka ndichakupa 2 ma-rules anoita kuti ukwanise kusolva izvi. Rule 1, it is so simple. Ndichakumbira kuti unyore ma-notes pasi. Nai tichaita kudetector for the sake of time. Rule 1, same signs add and maintain the sign. I shall repeat, same signs add and maintain the sign. Ndinoreve ndinoti kana une masign akafanana chinonzi sign is either plus kana chi minus. Kunoti kana una plus na plus uri kungoedda womaintain sign. Simultaneously kana una minus na minus uri kungoedda womaintain chi sign. Saka ndingaiti bataita ma examples. Tichitotanga ne example 1 iyo iyi yataita iyi -2 -3. Masign edu apa akaita sei akafanana minus na minus. Saka kurova tikuedda tobva tamaintain sign edu which is minus. Tichati 2 + 3 towana 5 inobva ita -5. Zviri very simple izvi handizvi. Number 2 takaita isusu -10 -8 like this. Masign akaita sei apa akafanana. Saka tichangoti 10 + 8 towana 18 tomaintain sign edu which is negative. Saka inobva ita -18. Example 3 chinokaita -126 -2. As long as masign akaita sei akafanana, we are going to add and maintain the sign. Saka tichaedda 106 + 2 to 108 to maintain a sign which is minus. Inobva ita -108. Wakaona pasina sign automatically panenge pane positive sign, kuroti panenge pana plus. So muenzaniso wakaona pakanzi ipo 20 + 6 kuroti pana 20 apa pana plus asiri kuoneka. Kana uda kumisa unogona kuita sei kumisa. Uroti timisere rega timise but plus kumisa kana usamisa zvakaita sei zvakafanana. Masign edu akaita sei akafanana. So we are going to add and maintain the sign. Saka tichabva tati 20 + 6 towana 26. Remember tichawana plus 26 and ati plus kumunyora kana kusamunyora zvakaita sei zvakafanana. Rega tiite example yedu yekupedzera pa row 1 apa. Ngatitiita isusu -600 -200. Same signs, we are going to add and we will maintain the sign. Saka tichati isusu 600 + 200 towana 800. To maintain a sign yedu ndiani ndi minus. Saka inobva ita -800. Ndo inenge iri answer yedu. Saka rule 1 inaomboma, it's very simple and straightforward. Now ngatichitarisai rule 2. Rule 2 inoti chi? Rule 2 inoti ndokumbura kuti take notes, take down the notes izvezvi. Rule 2 inoti if we have different signs, subtract the smaller number from the bigger number and take sign of the bigger number. If you have different signs, subtract the smaller number from the bigger number and take sign of the bigger number. Ndinorevei kana masign edu akasiyana ndichati nini hombe minus diki ndotora sign ye hombe. So muenzaniso example 1 semuenzaniso takaita nini -10 + 7 zvatichaita panapa ndoda kuti masign akaita sei akasiyana. Ndichabva ndati hombe which is 10 ndobva ndaiti -7. Ndakati 10 - 7 answer yandinowana ndiani? Ndinowana 3. Asi ndichatora sign yeihombe. Muhombe ndiani? Ndi 10. Anditika yes -10 mudika hake pana positive 7 but in this case unombo ignore ma signs aya. Anditika ignore the signs wotiona wisa 10 wona wisani sa 7 woti 10 - 7 utasa kuti ndakaignore ma sign hombe ndiani apa ndiani ndi 10. Saka ndichatora sign kumashure kwani kwa 10. Tati 10 - 7 towana 3. Take sign of the bigger number inobva ita -3. Rega tiite mu example kotakaita isusu 6 - 20 like this. Panapo kuroti pane positive chi sign. Remember that kana pasina sign automatically there's a positive sign. Saka ndichaita sei? Ndichati nini hombe minus diki ndotora sign yechi yehombe. Saka pana ndichati 20 - 6 ndichaona 14 ndotora sign yehombe which is 20 ndobva naona -14. Sign ya 20 apa ndiani ndi negative. Example 3 ngatiti isusu tabva taita isusu -2 + 5 like this. -2 + 5 different signs, subtract the small number from the bigger number and take sign of the bigger number. Saka ndichati nini 5 - 2 ndichawana ani? Ndichawana 3. Ndobva ndatora sign yehombe ndiani? Ndi plus. Remember plus kumunyora na kusamunyora zvakaita sei zvakafanana. Saka panapa inobva yaita +3. 5 - 2 ndiani? Ndi 3. Saka inobva yaita +3 kana ungoti 3 unoita zvanongochita. Example 4 ngatiita isusu 60 -
70. Panapa answer yedu ichaita chi negative 10 because cha 70 minus 60 tobva tawana chi tobva tawana 10 and take sign of the bigger number. Ngachiti tina minus 20 plus 40. Takaita susu minus 20 plus 40 panapa kana wanzwisa zvatachiita kuno tinowana positive 20 kana ngoti 20. Asiko kana dzakauya dzakafanana dzakasiyana masign. For example, wakataiwo minus 3 plus 3. Kana zvakadai so izvi da kuti uzive izvi answer yako inoita 0 because dzakafanana. Wakati 3 minus 3 unowana 0 and 0 hana sign, 0 is neutral. Kunoti answer yedu panapa inoita chi? Inoita 0. This will be our answer. Remember kuti wabatsirika mwanangu. Pangu ndasakura ndazunza zvasarira kupia manotsi kana kurevise. Stay focused.